Bho here kuzvitinya mukono muchibhema mbanje dzenyu meka. Bho here urombe kahusha hautombonyimwe munhu ndipo kasikefu ndikwewe zvangu ini. Aiwa kakingman, mbanje inotengwa yaingodoni kubva mudenga waiziya, saka chitondipa hako 5 rand yacho natite joinda waibata. Kubva bhemai mega kamudhara. Boys, makagara kuti ngogara zvekudaro asi hamuna kuzinzwa kani. Ndo zvaunonetsera izvozvozvo. Wakasvika pavanhu haugoni kumhoresa, unongosvika uchitanga kudhomoka. Bho here boys, this time ndaine project iri serious, hasi mafaniza ya Gribet. Iwewe garweka. Last time pawakauya neproject, vanhu vakabirwa mafoni awa tikapota tapiswa nematai. Boys, hamusi kunatondiziva saka. Alright, ekudhamusekiwa munonatsovaziya here mimi boys. Ndingatadze Erida here sha. Erida ndewangu sha, ukatomuona kaumvunze kuti sike anoita nezvei. Vanokutaurira full story yangu. Iwe imbomira kubuda mutsaga iwe. Naiwe garwa, wati Erida Musekiwa vaita sei? Alright, ko DJ MK weSoundproof Records mukumuketa here guys. Ndimika munozviti maartist. Iwe ndoizivazve, ndotoiketa zvekutodaro chaizvo. Handikwanzi kuri kuda kuburiswa Rhythm Yuan here rinonzi Erida Musekiwa Rhythm Pai. Ehezve ndoyakanyaya rutana nezvayakaiyo boys. Saka ngenyi muchiramba ndo project yandana yakapanaba izvi so. Vanhu vari kutorekota uko Rhythm unonzi Erida Musekiwa. Ino Roma 1 boys. Yenyusikiri yekuti mukanzwa zvinhu mukombi kai makutofamba nazvo musiyane nazvo guys, mazvinzwaka. Inini wangu nditori kare V11 ona kadhemo iyi mira hako ndikuridzire unzwi izvi so. Munenge mufunga kuti pamwe isusu tiri zvikomberi. Ndabva ndafunga vhisi rangu rekumasove dakunovarovera rekuti nyenye dzivhenekera, nyenye dzitiyambuke, nyenye dzivhenekera, nyenye dzitiyambuke. Iwe hatisi kumasove mhani kwaunoitira vanhu mabhitiri wanzwaka. Saka boys kana muroda kutobaya kunogarira Rhythm rachonaka munoona kuti ngobata Erida Musekiwa namba dzavo ndinadzo. So namba dzaErida Musekiwa ndozinoti +27 64 10 79 326 kana kuti +27 68 27 03 613. Then kozoyaka dza DJ MK idzi ndozinoti +277 35 21 87 92 kana kuti +277 30 28 57 47. Wakaona ana garwe vakutogona nekuverenga mafoni namba kudai so. Mahwanai. Ini boys zvamanje manjeka ndakutonorigarira Rhythm iri. Kochikombera ndipo kamatenesi angu andakakupai ayi ndakuda kutombomashandisa zvamanje manje. Neniwo handisi kana kutombosara boys dzangu. Ivo Erida Musekiwa vakatongondiona chete ndotoripinda mahara Rhythm iroro ndobva ndatongopuhwa futi yeteksi yekudzokera padheni. Saka bho guys, rekani maiseka maweeks acho for mabooks. Use manamba andakupai ayo. Mudhara anonzi mabookings man, not mabooks. Chiko newe nhaiwe. Hameno chero mazvinzwa chete.